Mshabasa usifile chitakakurana tikati tudogadzisa road yedu no grade tikawirirana tikati anomaini anostoro $10 munhu ari mu village $2 kuti mari yedu pani kutenga diesel kana chidiwa sabo ndofunga kuti nyaya yengomana takoti muchaches mudare zvakakwana nyaya itaitaura kuti arangomana indurani handiti uyu ngomana uyu ane masamoni ake mairi gara isapo akuti nyaya ite fupi nyaya yekusateerera tamupa samoni akati natambire samoni akada kuona mambo wacho samuisire mbudzi dzake nato zokuona mambo wandoona taitamboitaura panze apasatosatosirera takubvumira kuondoona ipapo ndo pane mhosva yake yekutuka village pamusoro ndachikumbirawo mambo pamari yekugireta ndaka komiti ndo yakatouya kumba kwangu ndikabvisa mari iyeyi asi kuti pandakabvunza komiti kuti imari irobviswa vakanditi $2 ndobva ndabvisa mari yaamai vangu neyangu $4 nemukomana $6 ndakatobudisa $10 ndobva vandichinja $4 havana kunditaurira nyaya yekuti paduya $10 ndazopagarwa 2 days road yagiredwa pakazonzi pagarwa musangano wesevillage ndobva ndashedzwa kuye ndobva ndanzi tikuda $10 ndikati saka pari kuda $8 pamusoro zvikanzi yekuti une shop ndikati vandasunza ruoko zvikanzi taura tinzwe ndikati ndachikumbirawo kuti inini kushopu kwangu yakasobhuroka kubva musi wa8 January ndopa ndakabhuroka shopu yakavharika musi wa8 January zvikanzi koyo pawakabhuroka wakaudzani kati ko pandakavhura shopu ndakambenge kuudza zvikanzi alright kana zvichinetsa toenda here kushopu kwako tonovhura kushopu tonoti hakuna chinhu ndobva yataurwa nyaya zvikanzi alright ko magumbezi ari mushopu ari kutsvagei mushopu mache imomo ndobva ndati alright kana zvakadaro hapana chakamboipa zvikanzi alright iwe kana usoda kubhadhara $10 chibvisa mudhuri wako papi ipapo munhu aindipindura havasi ava chairman munhu akandipindura icommittee member ndaachingwena havapo pano ndo vaindipindura ndo vari speaker panyaya yevillage as a committee ndo vandaipindudzana navo saka padaro ndobva pazouya samoni pauya samoni handina kuramba samoni ndakatora ndikati ahore chibata samoni iwe wauya ipapo ndoba ndinopukana pamumbesa magona panze apa zvasiyana nezvautaura panze zveshuwa zvese ndikuwirira newe mai vangu vanga varipo iwe shamwari kana munhu apuwa samoni anozopa here mumwe munhu aiwa nyaya yakanga wanga wakupani futi samoni nyaya yakaitika handina kuona nemupurisa washefu samoni rakauya nemukomana wekomiti ranga rakanyorwa zita rani rangu ndovangu wakutsvaga kupani ndakazodzoka ndova zvandikubvunza nanga papoint rakanyorwa zita rako ko wanga wakutsvaga zita rani futi wanga wakuda kupa ipapo ndinokumbira regero shefu nenyaya yekuti kazvateerera tikabvunzana yekuti akandipa samoni iwe isati ndakuzwa kuti mbudzika izvo tozoti uri ngosingadi kupacha kuti ngosingadi wabvisa here mari yedare kana kwada kuti ndikunzwisise wabvisa here mari yedare saka kwada kuti ndikunzwisise chii ndisamoni ukuziva kuti unaro hauna kuya maharaka kukuziva kuti wakaita urudzu asi yeti wangoereka waramba uchiuya kudare kuratidza kuti waziva kuti une mhosva kochiwa yakane mari yedare racho ndokunzwisisa kuti amambo tikukweshirana nevanhu ava ndakanga ndataurirana nachairman vakandikubhadharira aiwa vakatonditi samoni rako ka ndanga ndiinaro ivava chairman avo samoni rako ndandiinaro asi nyaya nesede kuti ndiri chengete ndasvika kumba kwako mai vako vakaramba handitika razoenda nemupurisa wamambo handitika saka iwewe chimhira ndichafonera vachaka wochengeta samoni ndakunzwa munyingina muisire dhiti remusi wa2 zomutonga abata samoni inini ndinoda kupa munhu mukana wekuzi azipinyunure wega masamoni aya manyorerwa ipapo
uchibva panapa unoenda apo wopiwa masamoni awanyorerwa woenda kumba ezvezvi unoatambira wega ozoyamisa ichi swatu nyaya yekutuka village zvichirera mupurisa wamambo iwe haisimbobva yakakusiya munhu akati masamoni unawo teerera indatinoamswani amswatuka ndodhitira ndinotuwe uchipiwa masamoni ako nhasi aona mhosva handiwazvinzwisa ita unhu wakanaka